wakauyira nadzo kunokwa kuna kana svondo waida kuonekwa nayo kumbewa laptop yeah. ndinda kutondakarei aiwa angochisa munzeve semunhu ari pafoni haichise munzeve semunhu ari pafoni hei mukundinzwa ere guys tanga wachipfeka kanyewe chandinyadziza shero ndipo laptop chandinyadziza pane vanhu nezverimwe sei ndanimbotanga ndatanga ndakadai zviri sei I'm showing off zviri sei zvikunzwiwani even ndikadaiwo so zvikunzwika so that's okay so mine ndimbobirira vanhu vawandi ndikunyatso kubvaira kana chinizwa bhuya guys right ndibhoenda pauyu juu nafila katsamba let's see. Hi guys. Seriously guys. Nasi ndakabva chirungu. Vazoda kuredza manje. Mire imuoneka. Ndamuda kuti aiwa ndozoita sei ndozoningirikina. Ndozonyatso kushitadza vanhu mangwana but ndikati no. I can't do that. I can't. Kumbi unbox kudara. Kumbi ari kuuya manje. Mira 1 second kumbi nditange ndapedza panapa. Zviri sei da kumbofila katsamba kangu. Let's see. Timboona. Guys, mabhiga anyasha anogara achirongedzwa every minute. I don't know why. Every minute they're always packing. Tange mukadzi ari ready kungoenda chete. Kana anesa ane munhu angoda kutoenda. Ndozvinoita. Is the every day. Jesus. I mean, on the nice person. I always want my things to be on point. With let me guide it. With a nice. Oh my God! Which is American Dumbo, you're right, change. You're right, change. Good night, man. No, it's. Yes, it's what Bamak saying, which can 6 members. Can you imagine? Zama chat. Alright, wait a second, guys. Akutopedza because kumbida kuti akunze kuenda. So I said think chata faster. Then you ndozonyatsa kueda hangu vamwe vanhu but avaenda. So guys. In fact, ndikutoda chikodi chacho chisi chiadapt. Ndanga ndaeda kumbi ndozotanga kuti majokes angu angulate. Anoda kuratidza. Zviri sei kumbi? Yes, zviri sei. Saka chinokunika. Is he working?
Ndikumbukwa kuti kanhu kangu Chirungu. aiwamira kumbi handisi kuti iwe auti please warambokuya palive kumbi sha. So this thing ndakachitumirwa the problem no but vakazvitaura one panapa vachidanitumira chinhu ichi. Now the thing is tauya palive ka why chisati chakudai chiri on ndichatiiteka to Bluetooth yangu iri on. China moto wazvona. China moto chingada chiri kuflika light on. Chaflika one icho. Maybe. Package yangu yasvika kana saka ndodii manje. China Bluetooth on. Yes. Kumbitaura tinzwa. Maybe chapera moto chono achichajiswa here. Chigopera moto nguva iyi. Cholosisiti. Because normally kana chichiuya ka so chinenge chingone power shoma and then like just for you to test, otherwise you have to recharge it yourself. Ndamboisa but I was so excited saka ndachisura ndichita testing. Chinawo one moto here. Chakatochuka. Ndodzima chizvi. I think achifane kuita ka blue light here unless it's a different I don't know, but don't worry, I wanted to show you. Anyway, chiri kuchaja but akungokuratidzai chete because chauya chakabva kuma +44 chakabhururuka chakauya chasvika. Pandatanga kuchisa kuti kuze kumbi ndatanga kutekenyedzwa chamwari pandatanga ndikatekenyedza. Alright, mina ndisire Natasha. Tanga kutaura iwewe kumbi ndichiisira Natasha link because I understand kuti uchaita busy manje woenda zvako handiti. tinotenda Mwari. Ane nyaya yangu nyasha. Joni, taurai nakumbi Sister Mary White, taurai nakumbi. Oh yeah, maybe nditangere ndangu address vanhu but not really too ningiri. Yeah, like vanhu vema t-shirt maskerere sei ndokudai. Kunonzi chiko kana chida kuadressa. I have my t-shirts evanhu vese ndiri kumatomera mangwana, so vese vakaorder pane ma-few changes, saka kana ungosati wavhura message ndakutomera usati waadresswa neni time kumakombi ndezvipi zvama muchida kuti adressa, but ma-t-shirts enyu ndinawo, ndanchida kutobvumaedza but ndazonyara akutamba hangu. And then vari kuada but vanhu vari kuzimu including ana happy family, ana kuku and just be a bit patient. I assure you before the end of this week you'll be having your t-shirts. I think ndo one group rasara risati ranyatsopedzerwa zvinhu zvavo, but delay is not denial. You get them and at the right time at the right place, and you I hope kana asvika ma-t-shirt aya munyasomawacha iwaitike. No, but actually the reason why ndangobva ndangoti this address, it's not because anyone has been pushing me or pestering me. Actually, let me tell you something, Shero. People on Shema TV are so nice. The majority of them want to taura now. Vangu vachitoti ko uri kuzvimhanyisire chi takamboti ma-t-shirt tiri kumada mangwana. Saka thank you so much for being understanding, and ekuzimu ma-t-shirt enyu ari kuuya at in case point yangu isinonyatsobuda zvakanaka, hapana munhu akambondipusha kana kuita sei. Vamwe ndangofila ungoti let me just address them since vane ma-t-shirt avo akazvinakira ari yeah, that's fine. And then keep ordering, guys. Keep ordering, but vakuorder from now
you also have to bear in mind kuti it's more easy kudhila nezvinhu zvati wandei, so wakaorder nhasi you might not expect it kuti igadzirwe mangwana even wakaodhera kuuk kana kuthailand kana kuSouth Africa, because unenge uchida kuti paitewo 3 or 4 or 5 or 6 depending nekuti vanhu vari sei, instead yekungoramba uchienda ikoko. Saka once wangobhadhara you'll be told kuti zviri kufamba sei, but musi unogona kuita like I think that's all. Yeah, naita basi. Uchiri ipapo ndakunzwa Tasha uri kunyika ipi? Ndiri South Africa. Right, Tasha iwewe pane munhu ati ndakafarira the way yawaiita zveMC for the first time ndakakona uchiita, so vatanzida kutengera t-shirt. Saka talk to Sure. yes. What Thank you. Right, sure. That story na t-shirt, sure. Saka Kumbi is supposed to send a t-shirt to you and so zvokuti uri city yangu vamostaura nauyu then ndozolinga Kumbi ndakuningane uyu ndizo excuse me Budimatso ndo vakutengera t-shirt vanonzi simkaicha veve vaitawo Budimatso maita basa namangwana musaneta tinotenda kutogowo volunteer notengerawo uyu guys ngakungoonawo one chete one chipersonality guys tinongotengerawo anonzani Mrs Yekera anonzi Miss Shema nemufeso wangu anawo guys no 2 t-shirts guys please I'm begging you. I think the whole life that's what I'll be doing. Tichikumbira please, who can send t-shirts, who can you buy, who can you donate? And you know what, Titori Papaka, I've been trying to search kuti what's the best idea kutumira like across Africa, and number one name koti yengechi, so I'll only be able to guarantee kuti iri reasonable once in the once in the and how do I pay now? You are South Africa. I think Sister Mary White taurai na uyu kuseri because handizozivi motaura na kuseri na Kumbi wacho. Mary White ngavauye kuseri tinyasovarakidza panoenda mari. Wait a second, Sister Maria kana muri kuya nepledge ndokuedha here isai chigunwe kudai kana iri pledge, is it a pledge or not? Isai chigunwe kudai pledge, if not pledge jauya jauya my mwana Jauya my mwana radio ende kuvi jauya my mwana na radio toda radio apa anyway tifarre pledge has it very pledge. It's both. Kumbi ndo yakuseri kwacho seiko kuseri mwakutanga manditumira kumakopi akuya kufoni kwei. Oh, I have to send you an email. Kutamba hangu ayo kutamba hangu. Yes. Linoza kuti nyasha Kumbi taura kuti vachaseisha Sister Mary White. No, Sister Mary mune namba dza Shemere. Andina namba ya Shemere. No, Nyasha. Help me, please. Ella, can you get me that pen there? Nyasha. That pen there on the corner. I don't know. Unazo mira ndisi kudziziva chifoni changu handisi kuchiona. Okay, just get my number and then you can send me a WhatsApp message. Mirai musadzidedzere bhoza unazoguma kutextira inani stop. Plus nyorai +6 idzi ndedze business saka toziva dzikutodzigadzirisa sei. +668 009 15 372
ndakudzokorodza zvakare +668 Yes, 009 uh-huh. 15372. Ndizvo. Yes, munongonditi wait, but imi mamusi kumulejera uka sondaita get it wrong. Ndeyenyu muri kuda nditi? Ndeyangu. Aiwa, Pledge. saka mune operation kutsvaga vanotengera musaladi Tanaka t-shirt. Akawina kazi. Oh, imari iko ma-t-shirts. Muri kunyika ipi mimi? I'm in South Africa. 8,000. Kumbi mari itaurira vanhu avari apa. Ama-t-shirt ari kuita 250. 250, all right. Then kuti isvike kumba kwenyu munobhadhara korea, munosarudza yamunoda, whether ye99 rand kana kuti ye180. Ye180 munobva matoiwana mangwana makuseni. Then ye99 munowanawo within 2 to 3 days here. Ndo zvavakanyora pachipepa chavo. So it's 350 kana muchibhadhara normal delivery. Asi kana muchida kuti t-shirt yacho munoda kuenda nayo kuchechi musi weThursday kuchina, then munenge maakutoiorder fast. All right, it's fine. So meaning to say that I have to text a message to Shema so that she can give me my contacts where to send the money. Is that so? All right, it's fine. Ko PayPal hanzi PayPal yako kumbi. Musungura kutengera pindera pa to confirm because that's so difficult. PayPal isa, but PayPal tofana kuzoi address zvayo iise ipapa. Okay, Shema. Taura na sister Maria mozotaura na useri na uyu handiti. But pane zvandoda kubvunza, ndakanzwa nyaya yemodeling nezuro hanzi iri kufamba sei, ndoda kuenda offline because ndoda mbodhila nevasikana vari kuenda kuchikoro mangwana. Muda kupinda? Ndoda kumbozama. There's still time we have to decide. Chazoona kuti patinopedza live stream tinetawirana kuti chii. Nasi, all right. Yes. All right. Okay. Yeah. So meaning to say. Ndokusendera message kuti tazoti chii. All right, it's fine. Bye bye. All right, bye bye. Okay. All right. Wait, saka Tasha ndikambokubvisa 1 second ndikati unongoramba kuripo kumbi taura zvako ungoti gagaga wenda. All right, maita basa. Okay. Apa ndikutaura kuti ndaka pamari kubika sadza. Vadyere. Ndibongori kubika sadza. Anyway, continue. Oh, inini guys, maswera sei Shemarians, maswera sei vanhu vaMwari. Svondo rangu randakapinda ndandadototi mudheto pandakapinda kuchirongwa chemuchato nekudididididi nemodeling dzachona. Ini kungodo hangu zvinhu but svondo rapfuura iri zvinhu zvanga zvakangouya zvinhu zvacho like mamwe maside works, you know how it is. So all of a sudden that's entangled network wakangowanda pano uri kudiwa kuno uri kudiwa kuno. So as usual, I guess, I mean, probably I'm getting used to the combi who does things the last minute, but this time around it was not deliberate or you know, purposeful, in the sense yekuti ndanga ndisitongori nenguva yacho yekutongogara pasi kuti ndinyatsofunga kuti so which attire would really work on a like wedding. I knew exactly what works, but in terms of doing it, so all of a sudden ndakutobuda muprovince ndakutoenda the next province, which is
a few hours away. And then handisisiri kumba and isusu takajaira kurovera mamatches ese pahome. Once you take me away from home sometimes ndinenge ndakutongofila kunge maybe I'm not doing enough or the best. Saka the moment ndakangonzi wakubva kumba ndava ndatokanganwa nezvazvenini, but I knew very well kutoti noma kanjani I should definitely make something up. Saka fair and fine. Wednesday there was nothing. Thursday I called kumba zvikanzi mudhara kumbi kunokungwa nemaplastic, because I wanted my sister kuti andigadzirire, but then she was more worried about inonzi masize kuti ndinopfeka chichi, so anga singada kugadzira magubvuru, so it couldn't work. Saka Thursday, Friday, Saturday, then Sunday makuseni, then Sunday mascat. In fact, on Saturday night, Shero anga atomboti guys inini like ndikuona unge zvinogona kusanyasoita. I feel you kuti you must be busy kumbi, so I'm thinking kuti ndakati aiwaka iwe Shero haungambondiburitse mushoyo wakambondipinza and handisi kutomboenda, so ndakaona unge anga akufila bad kuti maybe I'm overwhelmed. Ndakati no, I'll get time, but if I don't anyway I'll give you a heads up. So on Saturday night we had that conversation. Ndakamudza kuti no, I'm actually gonna drive kuenda kumba because ndagara handisi kuda kuno kwandiri kuno teera risiko tumubhedha tunenge twevana vecreshi akomana kumubhedha twachoka, saka ndaida kutodzokera kumba, then ndadzokera kumba kumakuseni. In fact ndakazorara ndichiita basa usiku hwese, but then in my heart ndaida kumborarawo kumba kwedu because ndatona almost a week ndisati ndanyatsorara kumba zvakanaka, saka ndobva ndaita ndatoenda kumba. Apa tisatotanga kutombogadzira kamaplastic aya, ndichiri kungotaura nyaya events leading to that, because that was actually the whole thing. So ndasvika kumba, remember ndakurara night before the event, so pandakasvika kumba ndakangotanga kuona zvinhu pamberi pangu apa zvekuti ungoita ngoti munhu akurara ndichitoti ndikumuka toona zvinhu baba zvinhu so I thought kuti ndicharara for 1 hour, ndaida kuita power nap kwashero. Ndiye power nap 8 9 10 11 12 1 2 3 Shero atozondifonera zvakanzi imi muchiri vapenyu here mazuva ari manyarira makaita. Ndopandakazomuka paipai naro bhini rangu cheke ndagadzira taya 1 yekutanga. Apa Lincoln vakutondifonera kwakutonzi mudhara tipewo masong enyu. Masong acho ndakutombotsvaga kuti masong acho anowanikwa kupi, ndakutongoti mukoma Lincoln sarudzai 1 yamunoda pana ndikukutumirai, because then Tanaka ari kufonawo, I mean Tasha akufona zvakanzi mukoma Kumbi. Tasha she's a happy, so God bless you. Anofara, akafona achifara zvekuti ndakatoshaya kuti saka ndoita zvikanzi mukoma Kumbi imi muri nyika ipi? Ndakati nyika yei? Ndingori nyika inini chero kungotiwo Zaire kana kutoti Canada meno chero ngori muchato. Zvakanzi don't worry, I know your favorite country. Saka ndopakagumira conversation yedu. So it was Tasha's idea, akangoti ndichazokudzai nyika yenyu muchazongoenzwa palife, so she's the one who decided for me kuti ndiri kuBotswana. And then ukoma Lincoln ndavatumira zvandakavatumirawo hameno ndakazongonzwa kunge zvanga zvaakurira. Then ataya yekutanga, so ataya yekutanga manje yechi2 yakaramba kubuda because ndasina maplastic emakala. Ndandine a transparent, is it Shero inonzi transparent kana kuti translucent, inooneka zviri mukati, transparent. Ndandine transparent. Saka ndakati saka kana mati munhu ari kupfeka maplastic, ndiri kupfeka plastic chete kana kutoti, because akomana munozofadza comment section ndauya hangu ndakapfeka
plastic chete isina zvisvo kazai wakapfeke zvinhu mukati asekuru muda kutiitira seiko palive ndopandakazoti alright because ini ndatongofika kuti kana ari maplastic ka munhu ari kutongouya kana dziri dzemukati otongogadzira dzemukati dziri plastic iri mpimu ndaasina kuihwisisa saka ndatofunga kuti maybe zvemukati futi utangorawo maplastic ndakati akomana nhasi tinodikitira tikazvireka pange pajira replastic richena chena rero pajira chena rere manje saka thank god kuti sister yangu yanga aripo ndakazoti aiwa asekuru for live mukangona kuti pane 400 viewers kaimi makapenda nejira jena jenero tekuti mise manewspaper kuzasi kana mati hamusi kupfeka zvinhu zvakawanda kuzasi then ndakazongoona aina hembe aisa tumwe dzitema-tema nedzimwe dzaingoenderanawo neskini yangu kuti dziende mukati but anga atoona kuti musekuru anogona kuenda palive because nhasi kunyatsonzwisisa nenyaya yekuti wiki racho ndasiri kumbofollowa kuti vamwe vari kuita se kazhinji kazhinji ndinongosiwana clue saka aiwa vanhu vandazogadzira ataya yangu then sherakazongoti no kumbiwo I will excuse you, you don't necessarily need to make 4 attires maybe wakatoita 2 I would still appreciate it. In fact chero kwaya ne1 then ndagadzira 1 then echi2 chandakanyatsongogona kugadzira inge rihete akomanaka zvinhu zvemaplastic zvinonetsa kugadzira then ndakambogadzira dhangari zvanzi nesista yangu dhangari harisi remuchato wekupiwo then ndo ndachinja ndoti ndazongoita zveblack but black manje yainetsera manje kuti ndizive kuti ndichiri kumuchato here kana kuti ndakutoita zvemafuneral but its fine ndakazongogadzirawo zvandaikwanisa then ndondipedza but ataya yechi4 manje yakazodzima magetsi apoone zviri kwaiti ngoitwawo zvinhu zvisina basa magetsi aingodhinguka handizive kutoti chii chaiitika mumba medu ndakatombofunga kuti apera then abva adhinguka manje apa ndiri bhisi kugadzira ataya yechi4 because ataya yechi4 manje ndakazoigadzirira nditori palive ipopo pendakangoti ataya yechi4 since mukoma Lincoln vane zvavari kuvhunza pamusoro pemaataya ndichangoti what inspired ataya yechi4 ndakatoigadzira ndakamirira ndichipedza yechi3 so ndakangoibatanidza but ndangopfekawo zvakada zvakangobharuka but everything yesterday the bulk of what I did it was done on stage even I mean even for the rest of the guys I'm sure mukoma Lincoln vaingovhunzawo zvibrigadier so chandakatozongofarira ndechoti vakazovhunzawo muvhunzo yekutongotiwo inini zvekutaurisa izvi ndozvida so I knew how to answer ndakazoona ndato Mr. Shema ndatofara the guys makaita basa but otherwise that was me. There was no planning and I didn't even know I was Botswana up until I had to be Botswana. But I enjoyed myself. The best things for me sometimes comes without that essential or extra planning. So that was awesome. And thanks to Lincoln and Tasha for also encouraging me, especially at the end. Because pakazombodzima magetsi ndakamboti saka inini unoziva zvinoita maprofita emubhaibheri zvekuti unombochema kuti saka inini ndiri kunyatsofire chii ndakambodawo zviita kuti saka magetsi aenda maplastic acho haasi kubatika ndakazoona ndiri Jeremiah ndichiti komanaka ini ndaneta naso handichada but anyway zvakabva zvaita ndakatozona Mr. Shema thanks so much pandongoda kukomera bhekuti thank you for actually driving the whole kuti wakadriver for how many hours but what I know is wakazongobata makuseni for I think wakavata kuma7 vamuka na12 watanga kugadzira nokuti utsvaka macardbox then macardbox pane cardbox randakagadzisa heti ndakazoita lucky ndakariona kwamudharabidzo ndakangosvika ndakangoti mudharabidzo ndikutsvagawo cardbox sai vanoita zvefurniture removal so ndakangonorizvuva cardbox iro handizoti ndere but chimwe futi chaindityisa ndechekuti like hembe akumanaka hembe dzechirume dzinonetsa kugadzira. That's the other thing I should emphasize. Kugadzira, you know what, Tanaka's fiance, I'm so sorry kana ndisina kunyatsokushandisa the right term, but
munhu watanaka zvaanga akaita zvezveka was exceptional was exceptional because kungogadzira trouser kungobatanidza pakati apa akomanaka musatambe nekubatanidza pepe uri cheka udai so zvinhu zvezvakaoma but saka ndakatofunga kuti ndakambochinja kutongoti ndotongoita mabharangisha since vanhu vachingoziva kuti ndiri mabharangisha ndakatonongotogadzira dress kwangu tori nani saka ndakatombotogadzira dress wedding dress ndikati hazvinozobude ndechimodhela se but I think you are right kuti pa 2 weeks kuti tigadzire because trouser haribude guys, trouser haribude and I think you are very right kuti Tanaka na Ningirikini nepartner yake they should get something, even my t-shirts, because that was a standing job, especially pamfesi ndanichizviona naso. Oh, by the way, phone yangu yakadonha ndichitsvaga, in fact yakadonhayo kudhara but yakazopedza speaker zvayo nezuro ndichitsvaga ndichitsvaga sellotape but ndosaka ndanisiri kunyatsooneka but no kwete ndosaka ndanisiri kunyatsooneka zvangu kwete kuti ndakasvibisa kamera ameno kuti nhasi ndiri kunyatsooneka here but kana ndichioneka fesi yako yakanyikwa mumukaka do handisi keda zvangu, handisi keda, iri kutonyepa kana ichindibudisa ndiri keda. No, uri kutanga iwe like mukaka wakandwa pakamera kind of. It's cool. Maybe ndiri munhu wemukaka saka it's fine. Wakagona zuro zvako, wakagona. Thanks so much. Thank you. Kana titange kupa iwewe platform, anything. Taura. Handina kupa but ndiri kuda kutongotaura kungoitawo Mr. Shema kunonakidza. Kungotupa munhu unongosingorino. Chakupoketa kuti tikundi unokunyasa kugona kunyasa kumbokanda zvipregedia kumbira vanhu vavo vaekere ushamwari tandakana uyu nemfesi yavo nema-t-shirts. Papa uri right. I think ndatomboda kuzvibata hangu kuti we do not have kuti Jesu auye kuti tiappreciate vanhu. Isusu tagara tinongoappreciate pano nepapo and familiar, but for Tanaka, I think it's something that also took her out of her. I don't know what her comfort zone is, but definitely that was beyond what we would have expected from her, given the type of persona, portrayal, or the type of person she is. Andrew Kona. So, and nanhasi ndichiri kutoinvestigate angari maplastic zveshuwa here kana kuti but ndaswera ndichiinvestigate ndikanyatsoona kutoti zveshuwa the decorum. And you know what, Cheryl, the other thing that mesmerized me, I mean that captivated me, was the fact that, you know, it's not so easy kuenda pa live une camera iri kumuva ichishowa mamwe ma-angles beyond isinongomira behind the wall. But she made the effort to, because whenever you are dressing, you also need to be complimented by the environment. So I also appreciated the fact that she took a camera, panze, akatrakidza, you know, not the surroundings, but the view, which was exceptional. And the person akakabata camera, munhu yefuta anofanira kutengerwa t-shirt handizoti ndiani, but akakabata camera zvakanaka. Oita streamer. You ndakanga sauti tu sister wako zveshuwa sister vakaplay a big role. That was good. And I applaud the comment section. By the way, I applaud the judge also. Ndisati ndataura nyaya dzaJudge, handisi kutaura nyaya yaJudge, but the judge akateerera comment section, and the comment section, what they were trying to say, whatever maisirwo atakanhambwa takaita, they were not saying apana ago asina atadza. They were just appreciating Tanaka because it was the first time yatakamuona achiita izvozvo, and they knew kuti chero kumba akanzi aita last kana kuti Nyasha akaita last
they won't have any hard feelings kana kuita sei because already vakutinzwisisa. Saka I just also applaud even Judge maitira akazviita akanyatsotiita kuti tese tingofila for all those vamwe vanozongoita kunge vanotora zvinhu vakamisinterpreta. I know kuti isusu individuals we are fine with everything, but pane vamwe vanotora zvinhu out of context. So I also wanted to applaud the judges. Majaji anga ari 2, ndakaona vanga vakagara vari 2 or 3. They did a good job yekunyatsoona kuti tadzokera kuti zvinhu izvi kutamba nekunakidzwa nekuita sei, but kwanatanaka kwangu kwakabaka. I had never seen such kana satane chivindi chekuitisa makamera panze tichiona zviri panze tei tichitotya. Tizotora kwanatanaka kwakapenga chokwadi. Aiwa wapedza here tichikuzorodza zvako kana kuti ndodi? Ndapedza. What I can simply do is wakazongona ndadropa, it means kuti ndadanwa because I'm expecting something soon, but I can just hang on ndakamirira because but wakazongona ndadropa it means kuti ndadana. Saka rega ndimbopa uyu Tasha the next mic. Tasha, taura tinzwe. Our MC awina t-shirts. Aiwa, shuwa ndafara ndawina t-shirt wena. Ndafara. Inini mose makanzwa ndichidaidziwa like pandakakumbirwa kuti ndizoita MC. Mira Tasha. Wow. $10 ndai na uyu my bullet $10 ika ndaiendeswa kuna wewe nigirikini we isa paper uya kwa papa kumbi Let me send it. Ise apa section ise uyu musaiunze kwandiri mukaiunza kwandiri manjeka ndinozoifungira mweya wakashata jese isingaiende kunani kuna uyu chisongeenda mbondopepepa man wait. Guys, nditarangaridze manitanaka. Kuiwa radio yezoita sei? Ko ufoni. Papi, hauna mbondi. Mira ndikusotere panapa. Nditote. Pati volume inogona gospel, volume inogona kuita mawani. Guys, $10 guys. Hakuna here vamwe vari kuda kuenda ma10 ma-t-shirts towards Mrs. Shema, towards Tanaka, MC, katambe ichiwane ma-t-shirts. Yanga ri panambani, taura tinhu. Red outfit nambani, chef. Sharp. Yes, here. Volume makwipi. Guys, but this is 3-4 hours disclaimer, guys. Ndikamirira vamwe vanenge vachimbogaya topledya kwatorega but guys outfit yani yatanaka inodiseva in award guys tiri kunyemba maoutfit anga akapenga aya anga akapenga Kwangu kuswera.
Thank you my B, thank you my B, thank you my B. Iri kwe munondibata kuseri ndokupai uyu bosi asikuiona comment yacho yanyasha kuti iri kupi. But mondibata kuseri. Mandibata kuseri ndokupai PayPal ya uyu haisi kuuya comment section. So ndokupai kuseri kwacho ni PayPal yani ya uyu moisai maybe ko. nevanenge vanayo PayPal. Akana maybe vanayo so it's okay. Isai ku ngrini isai ku uyu kwa uyu. Saka iwo kana vachitenga bosi ari kutengera Africa. Saka kwasara mari kuti ma-t-shirt matatu akwane ndiwe kamustatistician. Rate yacho iri pachi? I don't know. Plus kuzovatumira No, because vafani kubvisira. because the last time ndakaita conversion 250 rand was equivalent to $14.99, which is $15. So then panozoda delivery, but delivery inonzi chikorea inenge ichienderana nekuti munhu ari kudei ende ari kupi. So apa mari yetisheti wana isati yakwana. Takatombotanga kumatisheti zinda kudhirivhari. Alright. Zvakutosvika manje tinosvika. Nezita raJesu tinosvika chete. Handeitaura zvako Tasha chinzi. Okay, ndandichiti musi wandakaudzwa kuti pane munhu ari kutsvagwa kuti MC kana judge, ndakangotaurawo zvekungoseka. I wasn't serious, ndakangobvunzawo zvekuseka ndichiti pari kudiwa MC here kana judge. Ndobva zvanzi kuri kudiwa MC, ndobva ndazopinda mubox. Ndakati ndapinda mubox ndichibva tazotaura paya, ndobva ndazotanga kuzvisvora kuti naimi ndozozvikwanisa here, because it was my first time chaiwo kupindawo pachawo kunga ndichitaurawo pamberi pevanhu, like ndakazvigumawo kuprimary zvekutaura pamberi pevanhu izvi. Ndichaita zvekufosiwa kuti itai mapoem kana pamaprize giving day kana pachichi zvisina kuvolontiya. Saka ndakashaya kuti zvino apa ndazviparira chipa. Saka chero pakazoti unenge chero nehembe, because like it was the night before ye-event. Akati unenge chero nehembe dzako, ini ndigozongoinda newedu we-MC wongoinda nehembe, ndikati aiwa budosa. Unonga kurepresenta theme kuti uzowanawo zvekutaura. So ndakabva ndaita dress. So musiku iwowo ndatomborara, ndakaenda painternet ndikambogoogle kuti dress remupepa rinobudawo sei, rinogadzirwa sei. Ndobva ndaona maideas. Saka nditori neproblem yekuti like if I get ideas, musoro wangu anogona kunotacha hwiu musoro imomo zvekuti ndotadza kana kuvata. Ndichingoronga nekurongonyera, ndichironga nekurongonyera. Saka ndobva ndazorara late ndichitongofunga kuti manje ndodii. Ndobva ndafunga kuti dress handichaita inenge iri high low, like kumberi ndaida kuisa that black skirt yandandinayo, and then kumasuro kundoita yoita long iri newspaper. Ndo idea yandandinayo. And then ndaida kuisa irora plastic bag re-white. And then ndobva ndaisa kana kuti maruva anobva kumusoro kachiuya panapa, and then kuyazaita belt remaruva akakawanda. So that was the idea. Or belt, ndoita belt rema-newspaper foot, and then ndoisa big belt re-newspaper panapa. Mangwana shona ndamuka, ndakatoti muka late. Istiri mapawa nepika akarehwa na akazi ne 72. 7 hours zvichikuira. Saka ndakamuka next day rachona. Ndobva ndashaya kuti manje ndotangira papi. Saka indiri musikana wemagodi anondiziva panapa kuti musikana uyu asvika nemabhanzi ake. Saka zvandakaita manje, saka ndakabva ndati ndoda kurukwa mabhanzi angu zvakanaka. Ndakushaya kuti thank you Lady P. Saka ndakushaya kuti manje ndodii apa, because ndoda kurinyoka mabhanzi angu apa. Musi wacho ndobva ndarudunurwa mumango, ndobva ndikama musoro wangu achitondikwenura. Ndikati ndofanga kumbogeza musoro wangu mani, denda ndenguva ndayogeza musoro. Takutotanga kuita zvemusoro ipapo, takutanga kugeza musoro, kublowa. Zvatisingamboiti mazuva sai takutanga kungozvitunga that day. Apa time is running out. Dzava kuma 3 ipapo ndobva ndakatotanga kuwaridza matende angu panze apo. Ndikashaya kuti zvino ndodii. Thank you VCM. Ndakushaya kuti ndodii zvino. Handakuwaridza mauyu angu papa. Ndobva ndacheka kumusoro. Plastic irikai ranga risina kuseri, kurasina kusvika kuwest kuti rivhare kwesoko.
ranga rakangorowa halfway Eh. ranga rakangorowa halfway saka ine vandashaura kuti zvino ndocheka rimwe plastic here ndoisa kumasure kuita chigamba kati akana rinodambuka zveka ndosika madhanzi epamuchato unonge waziva rodambuka saka ndakabva ndadambura skate saka in my idea was kukavha kumasure kwachona nelong skate yanda ndichida yaka yemanewspaper iyai the long back yanga iri yemanewspaper zvino inini paipai ndakucheka manewspaper angu ndakucheka sorry ramba uchitaura pane foni yangu chidhura changu chada kutsvaga saka ramba uchitaura okay saka papa ndakucheka manewspaper angu ndakuisa around because ndakacheka the top part yechiskate chandada kuita chiskate kuti ndiite chibelt and then chibelt chiya ndo chandachinamira manewspaper ndanyamira manewspaper ndobva ndazonamira futi kumusoro kweskate yachona ndanamira manewspaper ndakanga moti kumberi uku ndofanira kusiya kwakashama ndakunamira manewspaper right round ndakoti ndakuisa ndakwenda manewspaper yakungoita chigamba kuisa kungoremeka everywhere kasha ndodi apa angari lusi kuita nhembeche kungaita nhembeche nhembeche dzo zvanga zvakaitika panewspaper yayo kati apa too late ndakubvisa zvinhu zviya ndikati manje ndodii apa kakubva ndafunga kuti regedzai ndise kubheki apa manewspaper ndandinawo angari maplastic bag andanawo angari wiki plastic riri wiki kati asitombobuda apa chinodambuka sina kana kwandamboenda chiri kuzopfeka kuzochipinza kuti ndipfeke seskate zvasingaiti because angada kuti ndivhure kuside ndobva ndabvisa ndobva ndazofunga kuti there was a video which I saw yanga ichitaridza maflowers maybe I can just put maflowers pabuilt up ndozvandakazoita ndikagadzira ndikaita maflowers andakazoisa apa flower ranga riri pano patop apa ranga riri raida kuti ndoisa musoro wangu ndobva ndaona kuti the top is so plain zvinondodii pandakafonirwa nalincoln pawakandifonera pauchiti wagadzirisa I was putting that flower ndakazoisa apa ndichitocheka ipo pai ndaitocheka flower iroro apa kumbi pandakakufonera papai ndichikubvunza nezvemacountries ndopanda ndiri busy kugadzira nhembe yangu yakazoramba yemanewspaper ndatoona kuti apa zvichabuda apa kumbi vari kutoti kwai ndikutobva kubasa saka handina kana zvandaita ini saka handisi ndega zvapo panotorina contestant akadaro so ndikati aiwa at least kai ndonyaradzikawo pakadai and shero code achitiwo shes preparing yo maoutfit akasati akwana atori ne2 outfits ndikati aiwa apa ndotozvidhudhusawo apa aiwa tiri mugwara rekutambura tose and then ndobva ndazorongedza zvino nguva yelive yasvika papa anyway before that Lincoln pakakufona ini akandiitira video call zvandakaona apa ndinongori nebackground yewide creamy yamuri kuona ndiyandinayo handina kana rova zvaro kana bhalumu 1 zvaro rekungotiwo tiri paevent papasina kana ichingori 00 ini zvinondodii ndikati ndibvise maruva yangu yandiyonamire ipapa payatova too late kauti ndofunga it was 5 minutes to kauti chii papa saka ndakutsvaga bhusu dzangu ndingadzione zvino bhusu dzangu handitozivi ndakaguma kupfeka bhusu dzangu hameno ndakaguma kuenda kuchechi it was in March I guess kauti end of February pakuti bhusu ndakaisei ndichaziva kuti bhusu dzacho dziripi ndakazongotora dzandakazopfeka ipapo which were nice pane dzandanchida dzachona idzodzo ndo dzandakazopfeka ndakarwadza kuti bhusu yangu haina kubuda ndakaita power kudaro rekuti ndada kutoti ibude bhutsu yangu ndopandaka kuti ndichibaya link manje link ranga richiramba raingoguma mhino pakanzi kamera wati link richada apa sketi yeka haina kunamiwa because ndandaisiya kuti ingori ndaifanwa kuinama the belt was supposed kuti ndiname ndatoiisa pamuviri mamongo akangondibata kungotranslate kungonditi dhadha akangondinama-nama zvikatoita tight ndobva
kuti manje ndichipinda palive apa mama wangu was watching nefoni yawo so ndachitohonyasha achitoti mc vari kupi mc ndiri busy kungobaya ndichaidhohonya foni ngadi ndichaidhohonya foni haisi foni ichiramba kasha kuti zvinondodii ndopandakazofonera shero ndikati ai iri kuramba isalingi ndopandakazopinda ndapinda papaya ndopakazoisa lingi rechi2 pakazoiswa patakazoita kuuye rechi2 papakazokreata lingi rechi2 ndobva ndatransfer ndiri chimwewo chisamsung changu chandinacho chakasakarawo chakadodona ndobva ndati ndekwani kuri kuita saka ndakabva ndaisa mufoni mulink ndobva ndatransfer from this number to another number hede link yanobva raita neimwe foni yakafa pakati peuyu pane ndakamboita black so pakangoita blank ndichingotaura but link handichazivi panga panani chero wanga woda kupinda palast round wanga woda kupinda apa foni iye yakabva yapera moto apa chinopera moto fasta apa ndakatanga nacho chine 8 chakuti dai 15% within nguva ngani yanga 50 katika ndo foni dzekubotswana idzinevediwe kati foni dzekubotswana kati foni dzekubotswana dzatanga mabasa hesh zvinondodii apa kwakubva ndadi ndopayakanga ndichiri kuti ndegedza nditurei chaji pane ndiri close to my phone ipapo ndakaita kubata foni iri pachaji ndakasimudza adapter ndakaibata muruoko uku ndakabata foni yacho inoda kumbojegwa kandedzedze kuti unoisa pamusoro pedombo woisa pamusoro pegomo wodidi kuti nyatso kuita kwazvo ndobva ndazogadzirisa foni yaya kwakungondi kika out from the live yakungobva kuyoutube yoga yakunanga straight screen yakuinda kuscreen saver chako apa ndiri kunzwa live ndiri kutonzwikawo neni ndiri kutokunzwanana asi iri blanking ndiri out ndomba ndakazobuda papa ndikazopinda futi with the other phone handobva zvazoita haiwa takanakidzwa chaizvo. It was my first time chaizvo kutova pamberi pevanhuwo being an MC. Ndakatoshamisika nachiti ndakagona ndikati it was nice chaiko. Thank you Shero for the event. Thank you Kumbi for contesting nekundisimbisawo kuti hauna ma-outfit. Ndakato Thank you Lincoln. You were actually mixing my languages. I was like, what? That's awesome. Different. That was really nice. Wakagona Singapore. Thank you. Kwakukanganwa kusanganisa futi nendevila mule sata kuti ndinanyasha kwakukanganwa futi ndikati ngatimufuni tiudze kuti iwe raboshtola chisanganisa nendevele sikatoita sei pakati manje but ndakutekisa pauyu kuti no wakukangana kuti nendevele wakambotyora sei but ndazonzwa wakudzoka ndikati yes takafara tata kuti kwakukanganwa futi but that was really nice. Oh, thank you. Include vamwe vanongoti yeah. Nice. Oh, thank you. Yeah, I was representing Kweduka ku Midlands uko totaura zvese. So that's really nice. I think we also need something like that, like for my events. But such so she say you on, so it was really nice and different. I actually like that. Thank you. Thank you, Tanaka. Thank you, Lincoln. Thank you, Cousin Nyasha. I really enjoyed. Thank you, Budimatso ne t-shirts. I ndafara sure ndachitoti t-shirt tozoiona uko kana zvinhu zvava settled, but thank you so much. I'm so happy. Thank you, thank you. Thank you, Shota Pamire. People yesterday and our sister Egne, I don't know si Egne Subulilo, wana gogo mangwenya gogo wana kokozani vakawandisa vakawanda zingaiti. Saka Lincoln wabwaenda ndata kuti chitaura Lincoln. Ndiripo murundi kunzwa. Cause pana pandakastika.
saka zvakaitika I had planned kuti ndendiri MC actually. Then patakazochinja pai outfit yandandagadzira for MC vanangoti ndichaiona since ndajudge ndichaita sei ndichaedza kupfekawo zvinhu zviri delicate imwe yaya. Then ndobva ndafunga manje kuti since ndandiri MC ndanichangomira like ndongodecorate from the back, but since ndajudge and the theme ndeyemuchato, what can I do? Ndobva ndati ndichagadzira chi table yamakoti nemukwasha, then tiri majaji tiri makoti nemukwasha, and ndagadzira table pai. And problem yandakaita ndekuti time yandaigadzira yandaienda ndichinotenga zvinhu ndichiita sei ndaifamba nemufana mudiki mwana wemukoma wangu, saka all day takaswera tiri tese. Then pandakazodzoka ndobva ndati iwo chuya ndikugadzirire dress fast rauchapfeka ubva wagarapo. Shasha ndobva yatsamwa ikati iwewo waswera uchindishandisa zuva rese, izvo ndizvo wakundodha ndichaenda pakamera kwakuenda uyo musikana indava. Ndikati nzwisisa uchazopinda, saka muchapinda hafu iwo mumwe wachagara first half iwo wogara second half. Shasha ikambonzwisisa ndobva yaenda pai kudai Shasha igotanga kuchema makuchemerei munhu agorira mandishandisa inini ndinofana kugara ipapapo vera zvavana mafungira kuti vera mundifarira mundide. Then at the end ndobva ndazongomunyengerera akaita right. Then pakugadzira music I remember ndaofonera chero wakanditumira masongs, ndobva ndavunza kuti masongs aya unoda kuti amire sei, ndobva watanga kunyora kuti first dress, second dress, third dress. Ndikati ndedzipi idzozvo dzi-highlight, ndobva wazotumira wakadzi highlighter dzese. Then pane time yandakamboedza kubata kumbi kumbi angasikabatike zvekumhanya kudai kumbi mungambati. At last ndobva azonditumira message akati mukoma Lincoln muri kunitsvaga. Ndikati ndipeka masongs enyu tinzoti akamira sei. Zikanzi masongs inini. Ndobva agaragara ndobvaisa 2 masongs. Ndikati waisa 2 vamwe vane 4 ingawani. Zikanzi aiwa inini chi iwo uchaongoona mamwe kundowedzerera uchaona yekutamba. Ndobva ndafonera MC Natasha ndikati kwewo waready, akati ndakutogadzira time yaigadzira maflowers achiti ndikutogadzira dress rangu ndakuisa maflowers. Ndikati alright iripo ita ndokubata. Ndobva ndafonera anzani Tanaka ndiri kumubvunza masongs ari kuti ini ndatokanganwa ndachida kukutumira voice note kuti iwo ita sei onitsvagira unoona iwo ari nani. Ndikati aiwa hazvinetse, inini ndichakuisira masongs anenge ari right, andichanzwa kuti aripo ndo andichangoukandira ikoko. Then ndobva ndauya ndikaseta table ndapedza, ndo pandakakanganwa kuti hapana maflowers apa pambasara about 40 minutes kuti ndichiita sei zvinezvi. Ndogara about 20 kilometers from town, ndoita sei. Ndikati hapana ndakutoenda kunovatsvaga mutoners. Thanks my bully. And ndobva ndabuda. Time yandakanasvika mutown, it took me about 15 minutes kunosvika mutown. Pandakasvika ndichinotenga maruva yaya ndakudzoka ndobva ndarohwa nekamera yespeed trap. Yandirohwa baba, ndakanyatsoona kuti iyi yandirohwa hapana zvekuita. Ndabva ndangoshingirira ndikati ndichavaona ndichisvika kumba. Handisane kutaura nemunhu, ndobva ndangoseta tebhuru yangu. Ndapedza kuseta zvese apa ndakafara kuti at least the deco is on point. Ndobva ndataka kufonera Natasha ndikati uri kuona here deco yandaita. Ndobva ndati inini hapana chandamboita. Ndobva ndati hatotoari zviri right. Ndobva ndafonera Tanaka ndikati ndaredi. Ndichikopedza kufona ningi stand yandandatenga inobata paglazi yefoni ndobva yatyoka.
ndichingoipedza kugadzika foni kudai stendi nemachikoka ndichiita sei ndikati apa pasina plan time hapana ndaisunga neseletape handaisunga neseletape ndaisa ndo pane pamwe pakazombodonha foni kana makaona ndakazviona. I think the whole day ndandingori busy ndakanganwa kuchaja futi foni live yako nopera battery ndo parapera ndikati but anyway it was quite an honorable pleasure. I really enjoyed. Wow, sorry wakarohwa nemakamera neuyu nekutyorerwa yako wakaitwa neuyu kusotanga kwaiitika zvakasiyana siyana nditi kwangu akaitwa saka ukarohwa zvakutaura zvokuti wakarohwa nekamera tinozoitika unofanira kuzonobhadhira faindi tikiti vanoritumira paemail unofanira kuzobhadhira tiketi racho niroro after 3 months or so. So maximum sorry. is 3 months. All right. But it's not a big issue, sir. Don't worry. Okay, sorry nestand yako yakatyoka. All right, ndiani takwenda na Miss Shema. Miss Shema, mama kachena Miss Shema. Hello. What do you say? Exactly. Dabira mwana crown yake. But it also like background manje white iri kuvala green crown. Wow, yes. Wow. Ooh, kakanaka. Majuru family white. Thank you. So, tishaka kuchangira guys. Tanga chero. Yeah. So pachikachangira ndezvekuti like ndakafonera I think because muswe wakaitwa live pachizotaurwa nyaya yemodeling ndaimboita ndichiba palive. Saka bemba fona zvikanzi zvoni wanzwa here zvataura naShero zvemodeling ndokwenyu kanikati ina handizvigone zvinonetsa zvikanzi hatikukuzirai vandati pandijamba so ndakaramba ichidzokorodza live cause ndaida kupaona then pandazoona pandanga ndajamba pacho kuti alright panga pari apa saka pandikazozvinotisa manje Shero mvotoisa message like a day before pane zvanga zvangoitikawo hamene zvandikangoitawo then ndobva wazondisira message mvoti but I think you have to call kuti paite sei ndinyatsouziva kuti chizvi kuda kuitika then ndobva wazondizoti so that day ndakabva ndaudza sister yangu like that night like okay fine so when do you expect we go and get the stuff like it's only plastic so I can go maybe on Friday like okay fine it was on Wednesday so on Friday night I think Friday around 5 that's when we go kunotenga zvinhu then like foil I think I think our foil my plastic bin like plastic bin anakuriwana on Friday then takazobuda Saturday Maxen kanzi let me drive you kunotenga zvinhu zvaukoda then ndabatana mbatanotenga chichishika kwake gauna satatanga this is Saturday mind you saka ndanga ndangoitawo like that pfunga dzangu mamungorone tuma plans zvekuti I think I can do things like this so I think I have to thank my sister because she helped me a lot. She's the one akaenda nenekuita sei unotenga the stuff. Then after that Saturday, like Friday night pandakandatenga zvishoma zvachona. Chionzi nabechi chichanga kugadzira mbati doti nditangogadzira ndichirishi ndikuziya handikuziya ndikugadzira how. Gadzira you know Shero is creative. That's a big yes kuti Shero is going to win this. Like no, you can do it. I know. Like, this is something else. Like, I think the thing that was pink dress. I think this one okay. Then the Bandagadzira. This is Saturday, right? Saturday. I think I think this one. Then the Bandauza my little sister ndo shandukira shikanzi yona Shira mnambo kana saka mnopika wa plastic.
Then ndahamba ndamagadzira and stuff. Yeah, ndobva zvazoita. Sunday, gown ranga risati rapera. I think 3 hours before the live, Chero Abba afona. Zvikanzi how far? Ndikati zvakutoita. Hanti apa mind you ndine 2 madress though brother yangu ndamugadzirira matrousers. Matrousers anombonyanyondinetsa because like mupfungwa dzangu ndaiona zvese zvandaida kugadzira. So ndaitora plastic bin anti ndoricheka pakati in two ndobva ndaichakavhi like then kuna mama plastic ndaikugona because plastic harinetse kuna mikendo so ndaipisira then zvotoita. So ndozvakaitika then ndobva ndagadzira maplastic ese ave in order zvarongeka ndobva I think 2 hours ndakumbofonera beshi kanzi iwe chimbondisiya uite zvekugadzira mandati aiwa iwo paunonge uripo at least neichiona maideas zvikanzi hapana maideas andingomboba bosi kana wakaningira uchigadzira unongokatarisa inini hauchacheke zvinhu then ndobva ndazongotizwa mandasiwa pa ndatanga kugadzira gauni rangu gauni rakagadzirwa rikapera and ndini futi ndakagadzira zvinhu zvani zvahabhi let's call him Abi. Anonzi Eleuterio. So ndini ndakagadzira zvinhu zvake. Then kwakuma time like live yafanotanga kuma 5 because I think tiri 1 hour behind him. It was around 5 like Shero then Abba achinja time. I was like okay cool then I have time to prepare. Abba hanairikurohaka live kuti however you doing ndamunotsvaga habi wangu webonga muda muroom makameno kwanga aenda like oh my god I can't find my husband okay ndobva azouya saka ndaifa hembe muroom make then paakasvika pachanzopengedza maplastic aya nezvimakala izvizvi I'm not a big fan yezvimakala izvozvo panangoti chingopfeka it's for few minutes tapfeka live yaya kunonoka kutanga kanzi akuzvibvisa gauni manje zvarikazoita like mukaenda paInstagram pane parikuoneka kuti kadambuka part of the foil yakabvisika takumodhela look at tichibuda panze tichiuya kakukuningirire kuvhenyu so anga ambobuda so when she came back she's like look at your gown and you didn't start yet like the network was bad so I think very soon and happy now it's like oh my god I'm tired it's so hot inside now I'm not feeling cold please I beg you have to wait the decoration I think I make the decor like to put all the gold and the balloons I asked the other uncle to blow the balloons because I didn't find the pump for the balloons. So it's like everybody now anga akundibetsera like my uncle then the banango itoa my design zvandaingoda ndobva ndaiso tuma gold and white flowers pathinging pachena padoor ndobva ndangoisawo katembo kakaine cake and stuff and tuma thinging chacho tuma cups they were plastic and the plates also my plastic. Because I was afraid. Like, oh my god. And then after like Nyasha, it's like, oh my god, this is totally rubbish. Look at Nyasha, she was standing. I was like, look at my gown. And my sister was busy putting the sellotape all over me. Because the part of the gown, it was foil, so it's easy for you to like, oh my, it's almost so she was busy putting the sellotape. Then and then Bear called me. I was like, "Are you ready?" Like, yeah, almost. Like, okay, I'm waiting. So then that was my turn. Like I was still afraid, and my sister was the one who was holding the phone, and also I have to thank her very, very much because it seems like after that, after the first gown, so it was
the silver, because I was like, I'm not going to wear a white gown. Everybody loves the white gown. So I was like, Cheryl is the brigadier for me. I know her. So I have to do something different. I was expecting this brigadier, but still, Cheryl, like Tanaka, I know she's going to get the fancy stuff, and I was like, oh my god, Cheryl is expecting more, but it was like, to me, it was nothing. Then after the thing, I went to the comment section. In the comment section, wow, not an enemy too for ish. It was tonight, and I was like, that's when I started to get my confidence. Then I told my sister, like, oh look, the others are just single. I can do it alone, because my brother was like, no, plastic again. I told you I don't like this color. I'm not going to wear this color. I'm like, please. I'm like, okay, but it's cool like that. You can just do it. I'm like, okay, fine. Then that's when he came in, like, we dress up some other plastic. So for my trousers, I think I make 3 trousers. The other one, yeah, in a pink, like she's short as such. Then the other one, pane 2 my things. I can share this 1 trousers. I'm going the trousers. So there's a kind of business. I'm going to say quite sure, because it was something changa chiri chechito all over. So and the yellow one now. Nanga ndakaisona neplastic zvekuita zvekuti waiboora wopinza plastic uchidaiso. Then ndichipedza kuikwidza yabvujunuka chiplastic, and my sister was like, oh my god, it's almost. So she took another plastic, she started doing all over me. It was like, they won't see the plastic, the sellotape, because it was all over. Like, but it's nice. I was like, so the tail, it was the plastic, or like the paper, and the print. I was like, oh, is it possible just, I can just remove it? Like, it's nice like that, go like that. The shoes, it was 1 pair of shoes. Yaiti, at first, yakakotwa ne silver, and the second one, ikakotwa ne white. The other one, ikazokotwa ne pink. Yaingo. Yeah, it was just a coated use. Wow. So I think that was it. And at first I was afraid. And then thank you so much. Like the comment section, you guys are my confidence. Like, oh my god, you can see even my family was also happy. Like, look at this, come. It's always the next. Like there is this other one, like the black and white dress. Yeah, oh, the baby, the one who motivated me to make this. But it was like something else. But anyway, you guys make it work. So the last one now, the pink, I was not supposed to use it. Oh, vangu mayashika, mwene wash. Anyway, the vavashika chi. Thank you so much. The vavashika, the vava pink. The pink, I told you, I was not supposed to wear that one. But because it was like, yeah, so we put the pink one pa ningirikini pedu, then the banangoita say ambandai, like ndakazoiwedzera to my things, so that it would look a little bit different. Because it was something changa chungori, yeah. Then pane imwe yachona yellow, yeah. Chakanzi na shero, like it was something like when poker stuff. So something chakango uyom, let me just put like. Then I was like, oh, it's nice. That my preparations, but I was afraid. Hey, Shero is going to make something. I know Shero very well. And when the comment section, I started breathing. Nah. Totally different. Okay, Saka. Right, inini yangu I think ndichangoti gaga kazi aswera ari busy nema exams saka angoti chingonditaurira because mazuva akadozviba nehope the whole day vanga nema exams saka ndichangoti akasummary. As for me, what happened when I bought those things like makelites, ndakatenga makelites mazihombe netudiki tuma different designs emaplates nemaspoon ema-different colors nemastraws nemaplastic akawanda. But so what I did was I went cheap. Next time zvikanyata cheap ka really very dangerous.
because zvakazotikosera zvainhuhwa ngesidati waiti kutovhura plastic kudai waitadza kufema aptina mhino dzangu dzakablokeka because maplastic asabonzwa plastic rakadero because maplastic isaya atingaita ma90 cents here apana kamatuta maimwana ndandikati black red yellow green white nechinyesha ndizvo nditi but pandakamatenga anga akawandisa but atongosvika pandakataura tine wedding yedu the following day ndakanhaenda kunonozvitenga zvisa ndikati achaendeko ndiani because kuno kuzoti ubve kuno uchitsvaga chitukutuku checheka apa mazano kuri kunananisi top unaiwana kupitukutuku haiwani unomira murodhi ugotakwa nemvura wakamira uchiti mirai havamiri ndikati unoreva nhema iwe ndini uyo ndobva ndatongofuma mangwana makusenseni maraida unotenga zvinhu zvacho zvese zvataida ndikati zvongogara zvirimo naino ndati kuna Nyasha nesiketi yangu zvimajagi zvinenge zvemapepa zvinosevhwa food kunoku like most of the people kana mukauya kuThailand vanoziva iwe food yavo zvinge zviri uyu zvamunoita zvimanoodles zvezve chii chakaita kunge chikapu chine plastic nekakavha kind of ndobva ndangoti I think tingonoita maoutfits nani naNyasha akadai akafitana. That was the original plan. Ndobva ndaita sei ndangomuti izvo ndizvambangoti Bob ndati ka1 tozotikati iwe saka chaita muchati ndiani ndoita muperekedzi. That was the original plan kuti Nyasha opfeka gown rewhite inini ndoita muperekedzi ndozvataifunga but manje Nyasha akatanga kugadzira inini pandakatanga kufunga kuti sketi yangu saka traditional but ndati titenga traditional because obviously kana munhu achinororwa ane traditional but tikaita traditional iwe uchapfekeketa sei because I wanted Nyasha to choose then ndokugadzira kakara saka Nyasha bva ndoda yellow ndobva cheka zvimakapu zvihombe zvazvakaita kunge sketi yangu yebhatra iye ndampa yellow yese imba ndasara nedzese dzanga dzisingadiwe naNyasha but ndanga kugadzira zvinhu zvangu zveshe amana kuboora chinhu chechi handikudewo sooka tikatsvaga masizasi chainetsa kuboora. That's number one. Zvinhu zvaa zviri heavy geizi siketi rairema because manje kurigadzira kwadaita rairamba kugadzika shape so vandatora makabva taenda maybe ndakanga takazoenda naNyasha takubhekana during the week ngo zvaitika zveshe saka ndakangoti let's just go out naNyasha vaenda kumall vatasora zviri tichitendera kumall tichiita window shopping vatasvika mune imwe shop so vatationa macardbox vatati Nyasha bva ngatikumbire macardbox vatapiwa mazi cardbox igobva iko takazadza macardbox maimwana tatafambira kumall tapiwa macardbox emahara nani nevanhu kumall kuya tapiwa macardbox aya vatati vataita sei saka macardbox ayo chamashandisa hawo mwana because ndasingazvinzwisisi kuti Nyasha akashandisa macardbox hawo kugadzira gauni saka rinenge rakaita mafokona hekauti rakaita saka satiziwo izvo zvaNyasha because zvazvakuitika chimwe futi chinhu inini ndanga ndine idea yegauni ndandoda kuti Nyasha apfeke. Nyasha anga neidea yake yeti Nyasha ndozoti style yaNyasha andazvati mba ndozvaanoda handiti ini manje ndaiona like chinenge chibharuma dress sotofu chokuti unoisa chobva chati vhuru so ndoshe ndeida but Nyasha aitoda chakati mba chichibva kumusoro kuchiseka uzasi chozoti hamene kuti zvinhu zvinenge zvichiendepi ndikati asha dress randibudi vandazoona no Nyasha bva tinoreva nhema Nyasha bva iwe uchigadzira gauni ndogadzira matraditional outfits tikudwe naNyasha tikudwe naunzani naTanaka katakundwa naTanaka bosi iwe waitowa threat kwatiri ndikati no handidi iwewo kuda kuti Tanaka kana azotikunda unoda kutanga uzonditi iwe shino ndiwakagadzira gauni rakashata gadzira wewe because ndikuda kuti Tanaka akagadzira gauni rakanaka ikoko unoda uzondiblame handiti ndikabva ndati handitombodi vandalamba ndikati gadzira chinhu chako ndobva atanga kugadzira chinhu chakaita chiteo zvika ndo chandiri kuda but azoti no what do you think Tanaka is actually making right now but I think Tanaka she's gonna go for simple but class but aita go for simple but class anoita chinhu chiri modern let's go for old modern handiti chinhu chekudhara because chakaita ndidero manje ndakafunga kuti panapa chanopeduka tina vamwe vanhu vechikuru varipo ndakatanga kufunga that couple yekupi yekuCanada veve but ndafunga kuti so kana vakachata kare definitely havana kuchata nemachini madresses ariko mazuva anaya vakachata nemadresses aivako emaruva kana kuti emadigiri nemagloves ndozvatakafunga inini ndozvandakatanga kuimagina ndikati why can't we go for that old wedding theme vatati yes kurigadzira haringabuda
Aribudi, drop this. Hamuna maglovos. Aribudi, but then yacha, never get away with the shaka mama. Maglovos ndoye gakabuda maglovos. Yakabiona nyasha. Tikuchiona zvekuti zvodii andakutoshandisa paiko apo ndopari kunyasha kungotora chibhombera mwana chibhombe zvikanzi ndatoikati iwe zvanzi naye kuri kuti ndotodzimwa munomuti tikapapurasitiki ndikati orit chindi pamapurasitiki saka mashandisei haisi kuti waida kumashandisei kana uzwa kuti chitondipa sezvo takungoti totora old theme yedu yevanhu vekare vaichateverevere inda kutora anzi uyu maglovos ndesaka dhirezi remuchato raiperekedzwa kare ka definitely madhirezi avo ka anga asiri mabhubjub anga asi tombori and anga asiri aya anodaiwo so saka anga ari mamwe madhirezi pamwe anenge akavhara kwese uku then vozitakana kuti maglovos vadero something taida chinhu chine malesi but unfortunately maplastic haana malesi but I think dei ndanga ndichikwanisa kuita chinhu chaiva nemalesi I think tanaka ndaikubhera hai papa ndaikubhera because ndanga ndinazvo mupfungwa mangu bora kuita zvese zvekubora tumasquares zvinoita nezvigero zvezvi andita isipeta maplastic kudhara tomakata zvaibuda but takubhera takati nemalesi chaiwo wangu chibregedia icho ndio chandizi kuti because ndanga ndinayo picture yeold muchato wekuold ndanga ndinayo but yakaramba kubuda kuenda kudaiwo so mandati orit bo saka ndiita sei but aona kuti akatoona kuti chii chakazoti chichinje takazochinja last day tikati no chatiita sei takachinja nezuro ndopatikachinja zvese tikati iwe uchipinda wega indopinda ndega because tachinjira pa3 weku yatakaita aiwa but iwe chipinda woga indopinda ndega but patiri kuchinjira pakoka nyasha apedza maoutfit ese inini ndiri pasekondi outfit zisiketi rangu riya ziguru riya raramba kuvharika ndikurikoniwa ndarisiya for 2 days rakadero then ndoripfeka neiba ndangunotsvaga maplastic ndikandiomasunga nakadai pamusoro because uyu amasitruka saka mabhini eblack ndikati ndo andinenge ndichikavha ari muzasi because hazvioneke then ndatsvaga dress obviously atine madresses mukati edu isusu chaiwo vandati orit maglovos apo ndikirinapo but asati ndaziva kuti second outfit yakaita sei handizivi nyasha apedza first outfit guys ndaiti ndikatasa outfit yenyasha so ndaichiva outfit iyoyo ndaichati nemwai munhu agadzira sei outfit zvake manyasha zvati kamubata aingosimuka ogara bvisa zvinhu zvese otanga ucheka vandatomuti asi wakazonyatsa kufokasa nefuti sewagodo chichiti saka iwewe wakaekera wakaenda kuzofokasa nefishoni chichikuitika ndachapedza outfit yekutanga outfit iyoyo yakandingongorosha chindikaita so dai kuri kare iri competition chai yemandoro kwatika ndonga ndaigona kumubira outfit ka ndondoiviga zvandaigona kuita because outfit iyoyo it was so nice but ndakuzoita samavideo I don't know why kuti usina kubudisa chibheuti chako chachakanaka chichi nochongokaita chibheuti checho yakanakisa ndatomuti dai nyashoka ndakautsvage munhu anokugadzisa skate like that it was so nice imi toitaita apa aizvinzwa nyasha aiti akapedza so ozvinzwa upeta aizvifudha oisa mumakadbox ndobva takagadzira gauni case ininika ndanda kuzochirwadziwa manje because panga kuzochigadzira final touch yake manje
vana muti awadi kuita kuti chinhu chako chibude chakadai ndobva chatotwa faster bva chatopera inapa ndiri kufunga kuti ndichiri muperekedzi ndobva zvazvonzi handisisiri muperekedzi but manje ndisati ndafunga kuti ini ndofanira kugadzira gauni apa show iriko I think in 5 hours in 3 hours nyasha kunditi ausati wagadzira gauni. I'm like, am I supposed to make a gown? Shonzi yes. Tikati gauni. Shonzi tikati gauni ndigadzira gauni ndikasi shonzi andita kupinda tiri different guys. Ndakagara pasi so ndikangoti gauni tigadzire gauni pasara 3 hours apa inini first outfit yangu yakangoti mwarara pa hairi kuramba kubuda second outfit yacho hatisi kutomboziva ndopana ndakugadzira I think yerudzi yechi blue guys sandakaita ndikafuna nditsati zvinondinetsa ndangotora maplastic angu apa manje ndo pakatanga chimoto takatanga kurwira maplastic because nyasha manje zvakaita kuti zviperfect achingoti ndakuda so because pekutanga manje chakati nyasha agadzire zvechi DJ inayo kuti ini ndozofanira kupinda saguest uya zvichita saguest anenge auya akapfeka hembe yake yeblue maybe ndakambotanga ndichiti ndogona kupinda sagogo anagogo kuti ndisitauya kumuchato ndine kachupu kangu ndichita sei ndichitamba ndichienda zvazochinjwa pekupesera but abo no problem saka ndagadzira reblue ndikati ninika zvada kuita ndezvekudai ndakungotora maplastic nobatanidza kuti uko rimwe uko yosunganidza zvinobuda here ngati mheno ndikoko vachabuda kunge chemunigerian lingo ndinda kumuta because kune noise kumashure then vandati mheno kuti zvobuda here kwati hazvibudi tinoyeme mwana chanyasoita chimuigbo ndikito munhu wekuNigeria ndichitoinda tikadai ndozvazva zvakaita ndikati no hazvizoiti zvinozobuda here pamunhu wechikadzi kuti ndakuita kunge igwe hazviiti ndobva ndaita sei ndasono ndadisisa decoration sezvonyanya kuita kunge chiigwe ndaisa makapa aya ndakaisa umomo ndaita necklace initially right that dress manje let me tell you the truth it was inspired by Lady Gwagwa ndo pakata kuti tigadzire hat iya yakaita yeblue kudai because nyasha akati no ukuziva here kuti Lady Gwagwa vakamboita pabirthday yani yange rakakumba nditi ramanjenjenje vakabuda vakaita sevanemwe hat yavangwanayo so that hat was actually frankly speaking it was inspired by Lady Gwagwa saka ndo patakazoita that hat manje kuti ibude yakadero because takadzokera tikatonostoka kavidhio iyoyo tichitsvaga Lady Gwagwa chete ndosati takangodzokerera kuvidhio iyoyo vanokopera kuti tizame kuti heti yaLady Gwagwa yange yakamira sei handiti ndozvakaitika ndobva ndaimechesa nedress reblue ndobva ndazongoisa chibuild. That's what happened. Really ndakambontora 20 minutes. The third one red ndandaita yaifanira kubuda iri a long skirt ine slit ndogadzira ka top ndoisa kangu kanenge kakauya apa mhino tinenge tuchiitwa tuningiriri time papasina ndaudzwa nanyasha kuti unofanira kugadzira gown because kupinda wega ndobva ndangotora chinhu cheche ndikati saka ndoite sei hachazondoite sei ndichabvangoti sunga umu muchamwa chotoita chibhubhu chidress ndatosunga muningiriri mubva ndatochiti shwe bva yapera ikati saka what's next because maoko angu ananyanguda nawo vatata sei vandatora maplates angu vandagadzira mhene kuti chinonzi chiichocho vandaisa rimwe tray vandaisa plate yangu vandapedza nyasha ndiye akandigadzira chenge chibhota icheche wigi ndakaifungira palife ndo pandaifungira kuti I think I should have different hairstyles apa ndandakukopera Tanaka manje Tanaka kari different because Tanaka kari threat Tanaka was a threat guys because Tanaka izoti pauya neimwe arikuya neimwe I'm like no Tanaka auya newig ndakutsvaga ndikati wigi yangu iri kupi wigi yangu ndotsvaga vandatokubvisa vandatorukasuka bobi twangu cheche vandaisa ndosaka yakazotonda wigi yangu because Tanaka kandisa mapressure guys Tanaka kandipinza busy ndosvikazodonha chasina kubata because ndasina kuzviplana kuti ndichachiita yapera yaya ndaita iyi nigrini bhutsu futi hachazoti bhutsu ndichakaitika I think ndakutashua pamberi pamwari bhutsu ndangasangambodziplana but ndaiona communication achinzi ko bhutsu hatisi kuziona ko bhutsu ndikati unoriwa nhema vanokuvhudza bhutsu vatora maplastic vanda kutogadzira bhutsu ndachapfekedze apa ndikupfeka ndachapfekedze plastic tindete bhutsu ita macorrection palive but iyo imwe yacho outfit yenge iridzi gauni macho
guys pakaoneka nyange zvikadzi advansi vari kuwina maawards really kana sendi ndasingawini because igauni randakaitaka pasara 30 minutes apanya changu kuti ita mani apa pamanje ini ndasingachadi kushanda under pressure ndikati don't worry ndikuita guys vapfeka apa ndandisachazoti sakaita sei because andambobvira ndaplana kuti I should have a gown ndasaka maplastic apera because ndova ndekuti tatakurwira maplastic uye zvakuti inira kudhiresa hana kupera rikuda plastic rakati ndipe plastic usikototi ndini ndakaita sei ore chigauni rako rabuda rese watora maplastic ese sikaindicho zikati ai ndakuda kuita chi siketi yeblack angarata maplastic maplastic esakapera ndakazomaona paspeki angandivigira maplastic ewhite no ndasinamboviga maplastic azomaona nhasi chibhobhiri chacho chimwe chaplastic anga taitsvaka inobva ndatoichirega ndipe hangu zvindiro ndiise ndikini pagaundi rangu reblack iro inanga maybe ndangasanambotaona gaundi reblack ndakatozoritawo ipapo zuro pepe pasara 30 minutes ndakandigadzadzira gaundi chinhu cheche chachakaita chinonzi chimuswe cheche changu cheche chimupon'oro that was not the purpose of that thing chinhu cheche chaifanira kuita belt redress reblue pakuda kuita belt redress reblue chachina kubuda zvakanaka vandachiisa pasaidi vandatinyasha unoziva kuti sezvo ndikufanira kuita gauni inamuka ndakuita iri teu yangu sezvo chisingachashandi ndakuita chiteu chinhu ichi chaiva chiri chibelt mandaisa apa mandatoti ndikoko mandatora plastic rangu rekuti micro ndiri kutesco ndangorisona bva ndatozotsvaga ndingosona kuti chingoita unga hamene kuti chikuda kuchipapiro here guys that gown was made hamene kuti within maseconds ekotimachi ndozvakaitika pagauni rangu saka pane zvandaiboziva kandakasina kana future yekuziva kuti chazogadzira gauni ndozvakaitika kuside kwedu nyasha actually she was good actually anybody kunyeba especially outfit yake yakaita kunge Nigerian kind of yange yakanaka even that gown akasa effort isingaiti nechimwe zvama DJ akagadzira pa last minute imwe ichikuona ndichizve yellow the yellow one and the DJ akagadzira pa last minute but the ndezoti akagadzira ne time nemoyo wese the green. So that's what happened. Men boys comment guys kumbi chashikere chibreak chechewe chekuti sheti yawatanaka chasvika ndikuona mamessage amukoma matso andisizoti Miraton ndiende ku background ndione kuti kune but pane zviri kuitika kuinbox kwangu. Wow, all right. Yeah. Saka yeah, that's pretty much it here, guys. Guys, tiri kuda vanhu vanongo vanoita sponsor towards yekera guys. Tanaka t-shirts ekwatanaka guys. Munozviita guys. But anenge achibva kuSouth Africa did. Anenge achibva kuSouth Africa. And I don't know why, because takangotaura panapa but ndikiri Tanaka ndakambofunga the reason why ndaka-approach Tanaka, I think I only approached Tanaka nomodera chete because ndaizizo Tanaka patakabita mujeto she was actually munouya palive apa Lady Gwagwa motiratidza nikirikini ko Tanaka enda kupi Tanaka dzoka Tanaka ndichamuone guys. Hands it was nice things. But we were in the Tanaka already. The reason why ndakatsvaga Tanaka out of my Shemarians, it was because I didn't know kuti Tanaka anogadzira hembe. I was actually shocked kuti anogadzira hembe zvokudero ndasinaziye. So last time pataita zvemujeto I thought she was very very much willing kuti anga achiparticipate. But inini personally I was against that because ndaida kurespect her muface wake as well. Because ndakanonge zvaisa zvinozobuda zvakanaka kuti aite mudhiricho, so that one I had to protect her iye maona manje. So ndakabva ndati no chege ndomuita sei ndichimuisa apa manje this time because iyi ndeyekuti anokwanisa kuita ari ega, she doesn't need mumwe munhu muface kuti aite neuyuyu.
That's what happened. Then for Lincoln ndeingomufarira kuti arigambomirawo paactivity because Lincoln anoparticipate zikamboite plus anofarira zvekutaura, saka ndaingofunga kuti Lincoln is someone anofarira zvekutaura. Pamajudges ndakaisa Mambe, but she go very busy. Then baazondiudza kuti abatikana because she's always working. Then anonzi Magaya Shinga Creation ndanga ndakamureserva for another show, but zvakuichiitika manje apa painawo yekuti Lincoln next show yatiri kuita haasi judge. Lincoln next show yatiri kuita ari kumodhera nehembe dzake because sezvatakaitawo pana Tanaka tasingatoziva kuti Tanaka anosona zvokudero. Now tinenge tina Tanaka, tinenge tina Lincoln, tinenge tina Magaya Shinga Creation as well. I don't know, guys, I don't know kuti ndiani anogona kusona mucomment section. So if you know kuti unogona kusona uchida kuratidzawo zvibregedia zvako, you never know, pamwe ndo pauri kuwana marketing yako, you are free to come. Isusu zvedu vanashero tinenge tichingoya nemadhende edu hazvina hazvo mhaka. Then the other thing is pa-MC, Tasha, would you still want to be an MC kana kudawo modeler? Choose. Aiwa, MC modeling. So I think I have to give back to Tasha again kuti amboita futi MC for our next show, but I see this coming weekend is actually after 2 weeks. But the thing is manje the thing is Nigirikini ndazogaya manje kuti there are so many themes. Pane imwe yekuti togona kumborepresent ma-workers ari different, ma-nurses, ma-doctor, ma-teacher, ma-maids, ma-engineer, akawandisa, ma-dentist, machichichi zvese, ma-air hostess, ma-pilots, zvese izvi. So I don't know kuti totanga neipi, totanga neidzodzo here, kune ma-formal way, kune akawandisa guys, ma-types euyu guys, ma-theme. Kana toita red carpet, which one do you want us to start with? Mogona kunyora mu-comment section guys. Mogona kunyora mu-comment section. Yeah, kana imi muri apa mogona kutaura futi, hanzi taurai nanyasha. Iwe unode nyasha. Alright, kupi? Ngatibvunze kutaurira. Hanzi navava red carpet. Aiwa Magaya Shinga Creation chimbomira iwo uri kuparticipate. Munoda kumbonzwa vamwe. Doping. Doping vanotokuta modhiri. Unenge wakapenga. Takablesiwa. Yes. Saka it means ndakutsvaga anonga achijaja. Guys, this time tinge tine participants akawanda. Zvezvi zvinenge zvarichi. Panenge pakaipa. Yes. Ausi kuti zveni tozvifambisa sei? Because ekati mahouse makani. 3. Yeah. Namuripo hanzi mukuda kuti jira chero, but the problem with these guys vanosona vanonotora jira vosona vega. Hatisi kuda izvozvo, chete sekuka vanza embroidery yavo. No, ngavaprove zvakaitwa naTanaka kuti nemapepa anogona kungodesigna chinhu. Uyu une mushini uyu, izvozvi pamugotsi kwake une mushini, kana akangofunga zvambowa iwewe Magaya Shinga Creation anogara ari pauyu pake every day vari pamushini wavo. Hazvigoni. Vanogona kutongora kuti ruru izvozvi tichibva pano. Vachapedza isusu unoyatosona tese. Kumbe nyasha handina kumbe unopinda unoenda kuna tela. Kune vaya vekugadzira outfit yebirthday party ari kumanya ikoko. Anomanya ikoko, saka ndo pane problem yemauyu manesi ouya ne-PPE. Don't worry. Saka vatambona one red carpet. Red carpet. Crazy.
red carpet kwemba ndio carpet red. So arikuda guys, arikuda kuita judge. Because toda vanhu vari different guys. Akuda kuzotanzi hey mofevhera. Toda vanhu vari different. Chero pa MC futhi. Aiwa pa MC wotasha chimbodzoka zvitoribo zvakadero. Chimbomira ukazokwamira uchisanganisa neisindebere zvako zvakuita izvozvo chimbomira uri papo kusvika mix and match. Yes, chimbomira uri papo. Nedigwagwa manje, nedigwagwa ndinoda kuva nedigwagwa ndiwe kumabirthday. Nedigwagwa kana kwa kumabirthday ndokwa iwo chimbomira nesu uri kumared kumakaperi kumodeling imbomira nesu uri ikoko uchiita neuyu nendebere yako uchisanganisa. Don't forget to mix please. Zvinomotiza zve. Zvazvo. Aiwa MC hapo takutsvaga judge. Dolphin. No, Dolphin uri kumodela uyo model. Azviiti unofevhera. Dolphin nemabirani tanga kuchicho. Anotirira Dolphin anogona kutanga oseka uyo. Kana Dolphin ndamodela. Our judge, anga majudge guys kana pane vanoda kuiningirina kana pane vanoda kuiningirina kunonzi kuita sei kujaja mozotaura kana kuzodibata kuseri guys. Amajaji angauye toda kutombopindawo parembo. Iwo utoripo kandi ndatotaura nekudhara kuti chimbondishokeserawo tichimborowa nemajaivhu muona isusu ndisinonzi maketens euza chatodira red carpet ka unongoita zvekupenga like red carpet ka unongochimboexplain unongoita kunongoto zibhutsu rakareba but dai mamboita ka dance show tamboona majaivhu comment section kuti akamira sei. Iyo iri kuafter don't worry iri kuafter tabopeka. Ndine nemacrown mangani panapo. Wait, muda kuti ndine nemacrown mangani panapo. Chero ukatora ese ndopega patinga kwane zvimwe zvese ndechingogani. Kana kuimba ikoko tinotomboimba ndinotokompita nakumbi pakuimba ndinawo mabharangizha angu akazara musoro. The dancing competition itauya after tabopedza mashow because tinomboti tikabata chinhu one pepe takambota mujeto ikapera nditi tikapinda mabirthday tikamapedza tikabva ipapo tapindawo pafezi yemamodeling shows anosvikawo pakupera futi totanga dzimwe. We're always having ideas panapa maideas apere zvao. Umaita zvei zvekutamba here anenge achitamba ndiani kubi guys ndakangana kusamira ndichiedza vanhu guys ndanyanya kuvarairwa chera chimbopeka mabhega akachita kuti kana akutamba anotamba sei. Ndopinda mucomment section ndopinda kutamba ndichaita ndichagazika ndikudze gawanidze video that vachaita competition yekututa yekutamba. Ndichida kuona kuti vanogona kurongedza ndevapi. That one I think I've got an idea kumbi yekuti uplan kuti tinokuisa zvinhu pafloka totanga kuisa timer yekuti anogona kupeka within time yakati ndiani I will figure out kuti inobuda sei. Don't worry, that one is department rangu. I will figure out. Verongation ndokukunda chero padi department rangu futhi. Ukanda mbegi. Ibe ni mnogona mukunda ariko mnogona mukunda chero. Akada kuruko kanda mbegi bozvo kuti. Aiwa unongochironga kane order uchitiudza kuti izvi ndezvemusi wakati izvi ndezvemusi wakati izvi nchazi ndakuona order yako kuti unopeka sei.
Udhani? Yepai. Udhani? Yepai. Jesus. Like, Are you insulting? Are you insulting? Mira, unazati Yes, like that's the number one. We all Unazati- know Nyasha can go with this one. inenge chida topic yekunzi maybe packing for a 5 days vacation. Tonyatsoona kuti za day 1 yakamira so day Thank you so odzirongedza. much. That's a good idea. Handiti takamira kuti tinoita iya inetsa idi kuprepare zvokuti okay. That one I want. Can we do it tomorrow? Yes, ngatiite next Sunday guys. Ekamuka kunakita. Ndinangu ndinoruza guys. Haidi vanhu vari double minded manje iyoyo. Saka tinotakaisa paiwe uenda zvoseko. Saka tinotakaisa pahembe dzacho tinoisa pamubhedha. Saka toisa kamerapo. Tiomira alright saka zvinofamba sei Zvakatorongedza zvakaenda camping. Aiwa. Tongotaura kuti pane 5-day vacation, it's 2 nights, kana kuti it's 4 nights, 5 days, then pane competition yoti munhu anovhura wardrobe. Tichingoti go, munovhura wardrobe unonga kuti iyi ndichaipfeka nechakati musi wakati, iyi ndichaipfeka nechakati musi wakati. Anenge apedza first. Aiwa no, hazvinesi nesha zvatiita kana iyoyoka kana iri wardrobe tobvisa zvedu zvese meaning kuti kamera yedu this time inenge yakuseta uku. Usazosiya shashiko mumawadhrobu. I will lose. I'm guaranteed. Naonyatsoona vanobata anobata apa ombosiyobata apa osiyobata apa. Tisingapedze. Toita haitombodi kuplana zvokunotenga uri kushandisa zvinhu zvaunazvo ipapo guys. Ngatiite next Sunday. Haidi planning. Lady Gwagwa is here. Lady una Lady Gwagwa hembe yakagadzwa Lady Gwagwa. Jesus. Hello Lady Gwagwa. Wow. Oh, that's so nice. Wow. Wakagadzira mapepa It's really nice. Wow. Hello? Ndikunzwa Lady Gwagwa. Kwena handisi kuzviona, ndiri kutobuda here? Mabuda kubva kare. Okay, honai umbrella yangu iyi. Oh, that's really nice. Kutonge yemuchato cheche. Ndandiri VIP, ndakazvigadzirira VIP. Actually, ma paper towels. Paper towels, tarisai. Alright, iri kuoneka. Ma paper towels, zvese neheti. So, nezuro ndaito expecta kuti iwe wanga uchinetseka Shema wanga uchinetseka old fashion. Waitobudisa mapepezela kitchen roll replenty. Kitchen roll replenty riri very strong. Atina. Look, ndo ndakatopfeka zvose mumusoro nei. Saka ndofunga if I had used white tape ndaitogona kutogadzira tarisai mafrills aya. All these frills. So maitogona kuita mafrills. Anyway, ndada kungoratidza kutiwo tiri chembera asi tinofamba nenguva. I want to start with Tasha. My co-MC Tasha. Tasha Donna. Tasha. Job well done. Calm, composed, representing all the languages. Job well done, Tasha. My co-MC, job well done. Yes. Toenda kuma judges. My judges, oh, that was beautiful. My questions anyway beautiful. Because when we judge people, we want beauty with brains. So that was really nice. Oh, Tanaka.
your foil gown, Tanaka, that was spectacular. Thank you. That was spectacular. And also making men's clothes, isn't that easy? As what Kumbi has said. Kumbi, that was spectacular as well. And congratulations for the winners. Inindoda kukuseta imanje nezuro. I fell asleep because I was so tired. And not suppose what I win and ndiani. Ndikazopepuka menoti nguwai. So it was so funny. So andinakuwa na time yokuona chimunya to the end. So ndatozoitawo surprise panapa. Ndakutoona kuti who won. And cousin, Nashema, please, gauni renyu iro zvimapureti iro. Ndichakutumirai gauni rangu remuchato. Ndozvararakada kutoita iroro. Well done. Shema, gauni renyu, well done. I've got my photo here of my wedding. So I forgot to bring the photo there. I should have just shown you. Inotori apo pa hallway. You did very well. Ndo magauni edu chewe isuma my old school. Job well done. So some people are putting messages. Vedwe Kumbi. Akumbi wakapenga. Pane pa waka answer ma question ka. Ndikata Shashai, that's why I winner. I think you watched the South African final pigeon paka winner Miss World. Because the way you answered, it was so professional. Ndikati South Africa, hey. That was really nice. I think the better then my helpers behind Tanaka, your photographers. It was a proper wedding. And then Lincoln. Kwa kaipa. Job well done, guys. Did drop a job well done. Tasha ndiwe MC chaye we fashion show. Ya iswe mabarangisha takura toda kuona the young generation tichidzidza. But tukudai red carpet. Tukudai red carpet. Hello? Let's go to no yakanaka nevamwe munoita mega this time lady gwagwa unotibhira guys kwachi nasa handina kana makeup, not even one. I'm plain. Aiwa ndikuti musi wered carpet munotibhera because mune makanyatsa kuiswa nevanhu vanogona isu sinoita zvipushira Aiwa, that looks lovely. Because murivana vadiki kang you should be doing it and iti munoona pa YouTube. That looks lovely. Isu stage out cover edge ka. Oh my God. Love you. Comment section. Comment section. Comment section. Munona kids. Bye. Comment section. Thank you, Lady Park. Bye. Thank you. Bye. All right. Makeup, guys. You know, yesterday was my first day to do makeup in Rindega. And this is going to makeup in the Ukwinchenda Uku. It's very natural. But anyway, yeah, guys, that's pretty much the thinking. Yeah, guys, and so see, can I watch it support towards my t-shirt and Tanaka musanyara zvenyu ndiri kumbi varipo chokutendai zikamboiti. Thank you for supporting, thank you for the t-shirts and Tanaka brother yake akamubatsira achifamba ari model kuitira kuti futi asazoramba because anoramba ka next time anoramba pelazi pamwe aitorumwa nemosikito akapfeka chikabudura pamwe aitoda kutorumwa nemosikito saka anogona kuzoramba next time. Saka but thank you nesister yako
thank you nemufesi wako akakubvumidza kuti anokubvumidza zvakare kuti unge uchiparticipate. Handisati ndamuziva zvangu zvokudero but ingoti hanzi thank you Chirandu vanga varimo mucomment section. Chirandu muri kutendwa. Antokomenda. Chirandu vakaita basa. Basa rekundidzinga ndigadzire madress asi vanenge vatori chimu vachitondimotivate zviiti ndichidzinga chinzi ndashema anokukunda. No. Kuti pane munhu ndamboona ngakanzizii something. Kuti so semabara. Pane anakati zimusic something angachirevese here guys. Ndamutipinda mubox haana kupinda because hatizodi mafone kong promises ka guys. Ndiye mumwe futi adero atanzi tosupport. Saka iwe ukazosupportwa kuseri kane vamwe iwewe inonzani tanaka unozondiudza handiti tisingazozivi. Anonzi Charity coming off. Guys, I think that's pretty much it. Good night, guys. Clarice, let's see kuti zvifamba sei guys. Chifuna kuona kuti nenhamba handiti because my ladies I think tatanaka obviously nina uyu isusu hedu tiri maketen raiser ndina kumbi good night kumbi ndanovata good night ari kufenda guys kumbi hana kuvata zuro serious anambovata unoziva rore nambovata kumakavata only 3 hours because kwaanongoanga ari kubasa kwavo kwanguri kure saka pambakaipa. So yeah, that's pretty much it. Yeah, and I think so. My ladies, ndefunga ndade kuma but 4 or 5. We'll see. Bozo kuzonzi ndazosarodza ndizodi. Sky, let's see. Kuti pa time. My face and vamwe vanhu vanenge vachifila kuti vanozvigona I think nema equal rights akauya my face nongoita chese. Nema equal rights akauya my face ku inbox yayo yaiti participate muri kuita seiko. Yes. Ngavauye tiparticipate newe wandu wedu. Dolphin abatachaira but Dolphin ndochikataura kuna ngokuchinjira ka last minute. Dolphin uye kuti uzotinda sita busy. Anouya. Hanzi kupi adzingo pachi Ishmael. At least I don't find some comment. Bye guys. Lincoln, good night. Thank you for coming, Aditi. Good night. It's always a pleasure. All right. Iwo ndiwo uri kuyekera talk to me tione kuti kuseri musi weSunday toita chibrigade chipi cheiyo kure yekupeka iyi then we'll plan. Maybe togona kudawo maparticipants anoda tanaka uripo kapa kupeka. Aripo pakupeka. Guys, inini mukapekerana nemika munozofunga kuti ndinoningirina but kutaura chokwadi ka pakupeka uku kwaukako handone zvibuda zvakanaka. Tinokupekera hembe kutaura chokwadi in reality cheko tichitravela because we always travel. So I think after every 3 months, 2 months or what, my sister always picked the big monarch. For our baby, the big monarch, I will go with my small satchel. So I don't know kuti mchazozvibhiliva here kana ndakuita zvibrigade makuedza kupfeka zvinhu zvesirizvo but anyway it's okay. Daisy, all right, bo. No. All right, good night. Rega ndidoni. All right, bo. No problem. Totanga kuseri. Sharp. All right, good night. Thank you, Sharon. Bye. Good night. Good night. Good night, Sanaka. All right, guys. Good night. I think 5 days zakatiwandisa because normally mapekera taipeka for 2 days. No, 3 days, 2 nights. 3 ndizvo dambuka kuita mapekera taimboita isu tichienda kumatripe kubasa. First day ndanosunga nebhasi. Mwata mubhasi. Wake up from day 2.
but uyu yekiraka azoenda asina kundidzisa guys chinhu changu but anyway ndochidzidzira mangwana chinhu changu ichi guys. Thank you ndikiri nine chinhu changu chamandiekera but dambudziko raikara kuti asati ndachida kuchichaja ndachichaja mangwana ndochidzidzira zvangu ndiri pari palive kuti chonyazoshanda sei because nhasi guys ndikachipfeka chadaita kudai kuchiita kuchiprotect kuti no chodona ndachipurire guys. Good night, thank you.